upenyu chaiko vamwe kutorwa nenjungu nenyaya yekuti vanenge vasingazive vanga vabatsira. Batai Andrew neshamba akupei vangakwanisa kukubatsirai. Vadikani vedu varara maiona here Drewmas media. Zimbabwe sesihlangane futhi kolunye uhlelo. Hayi khanye ngani BV yachisa, khanye ngani BV yachisa, kodwa abadala bathi ezinhlungu kumbe ubuhlungu abupheli. Izangikhathazo azipheli zalumhlaba. Kanye BV umuntu wonke utshone ngokhalayo. Ngiyakunzima. So namhlanje sibuyile njalo. Sathi manini phela siphinde sibele phela eBVC ukuthi kunokwenzakalayo nje bade sebefonile. Sathi manini selithathela indaba ezimnandi. Mine ngikhulumayo nginguchiyera ngihamba lo Soko Stina phela usoko olishona Soko urise. Soko Stina Mancube tinokukwazisa ihama dzinodikanwa ndofunga tichirimo mu BV apo patiri kufamba kane nhau tambozvitaura ndozvataura nachira zvakare kuti nhau dziri kunoku ndedze kunetseka dzizhinji matambudziko atisati tawana zvinofadza asi tinovimba kuti pamberi apo tichanzoonawo dzinodakadza. Rangu zita ndinonzi Thando Class Muira Soko. Somuli eZimbabwe mahlavezulu ngiyathemba ukuthi indaba esibuyelayo indaba kulomunye umama ongumfelokazi wafika wathathelwa inkomo yinduna. So sifuna ukuzwisisa ukuthi kuze kufike kuthathelweni inkomo yinduna kwakuhambe njani. Babemnikile inamasamoni kwakube empizile inedali kumbe induna yapho mkufika yathi idluthu uyahamba nje wonke umuntu elani elamandla uyasebenzisa amandla ngazo zonke izikhathi asazi Soko. Na uyathinayo ayisi inawu isina kuti jekera tina mama ndofunga ishirikadzi vauya vari kuchema kuti hanzi ndine mombe dzangu dzakatorwa mombe 8 nembudzi dzakatorwa zvichibva nekutumirwa vanhu namambo. Saka apa vari kuchema kuti mombe dzangu susu toda kunzwisisa kuti chii chakaitika, vakadzitora zvaita sei, zvakafamba sei nekuti havangangoyeka vongoti danga rese voenda nadzo. Saka ndonyaya toda kunzwa kuti chii chakaitika zvakafamba sei. Kunzima mahlavezulu. So ngalesi sikhathi sizanika phela ababekhona bebona kusenzakala kanye lo mfelokazi lowu ekhuluma ukuthi kwinokathatha indawo ngoba asazi ukuthi lina lizayizwa njani le ndaba. So lingakhohle ukusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Amsore muri yeZimbabwe. Ndine dambudziko rangu randinaro. Ndakateregwa mombe dzangu mudanga dzinokwana kuita 8 nembudzi 6. Ndokubva vatora mombe idzi vachienda nadzo. Ndobva ndaenda kuno Mangara kwa Major Street akati indai kwa mambo. Kuno ndo kwakatogwa kwakatogwa mombe dzenyu. Ndokubva taenda kwa mambo kuya. Kwa mambo kuya takafamba unokwana kuita mwedzi nehafu tichingofambira nyaya iyoyo ichingonzi sondo inouya. Saka kusvikira nyaya iyi yazotaugwa yatongwa. Mushure mukutongwa kwenyaya iyi murume uya akatora ngombe dzangu uya akabva abahwa nemhosva mudare. Ndokunzi imi chinda munodzosera mombe dzevanhu ava. Saka kubva ipapo kusvika nanhasi ndongowapa dambudziko kuti adzose mombe dzangu dziya hasi kuda kudzosa mombe. Saka handisi kuziva kuti chaanoregera kudzosa mombe dzacho chii. Iye akanzi ngaende anodzosera mombe. Nyaya yakatongwa ikapera akaonekwa ari iye ane mhosva asi mombe idzi hasi kuda kudzosa kusvika pari zvino. Munhu uyu aitora mombe sei? Mune hukama nemunhu iye akatora mombe? Hukama nomunhu akatora mombe uyu handina. Ndingati chakaitika ndechekuti murume uyu anga achishanda nemwana wangu mukomana. Saka zvanga achishanda nemwana wangu mukomana ndobva ati avakomana ndi munofamba kwamunofamba uku. Mukawa munhu anotengesa mota ndiri kudawo mota. Saka mukomana uyu akawa munhu aitengesa mota. Ndokubva achifonera uya murume uya akati ndimi vaiti munoda mota, pane munhu ari kutengesa mota. Namba dzake idzi dzefoni. Ndobva atora namba dzefoni ndokupa murume uya. Saka murume uya uyu akapuwa namba dzefoni uya ndokubva vabatana neo aitengesa mota. Saka pakandirana kwavakaita mari dzavo nokupanana kwavakaita mari dzavo
uyu mukomana uyu wangu anga asisipo vava kungoita madhiri avo vari vega. Saka hamene kuti chakazoitika chii kuti vasapanana mota iyi. Murume uyu ndokuchidzoka ndokuti iwe mukomana iwe wakandipa nhamba dzokuti ndiwane mota kumunhu uyu wakandirobha ndiwo wakatora mari yangu. Uye akati aiwazve mota makapanana mari dzenyu moga, indakangokupai nhamba mukataurirana mukataridzana mota iyi mukataurirana, pamakazosvitsirana handipazivi. Saka ndobva ati hai pamwe iwe wakatsotsana nemunhu uyu, saka ini ndotouya kumba kwenyu ndozotora mombe. Ndingati ndo matorero akazoita chi mombe. Apa mombe dzacho dzaakatora mwana wacho haana kana mombe, mombe dzotori dzangu. Ndongofira mhosva yekuti ndakabereka mwana akaita nyaya iyoyo, ndokubva mombe dzangu dzangotogwa ndokuita. Ndingati ndo nyaya yacho. Okay, munhu wacho aripo here? Munoziva kuti anogara kupi? Ndomuziva, unogara kwane Mangwe. Makamboenda here kuna mambo mukadzokera kuti aiwa makatonga dare but munhu wacho haasi kuda kundipa mombe dzangu? Maybe kuno hameno kuti zvakafamba. Takadzokera. Ndingati akadamwa akanzi ko chii chikonzero chokuti urege kudzosera mombe dzavanhu ava. Akati ini ndakanotora ng'ombe nechikonzi, saka ini ndofanirwa kunodzidzoserawo nei nechikonzi, nokuti ndikaenda ndichidzitina handizi kuti vanondifungirei. Mambo akati bhadharai mari yechikonzi. Ndobva tabhadhara mari yechikonzi ndokubva yainda ndokungonzi mombe dzenyu dzinouya musi wakati. Kusvika nanhasi takangotarira hapana chatakaona. Ngiyathemba muli eZimbabwe liyazizwela namhlanje ukuthi indaba zangu khona zinzima. Amadiri lawo esithanda ukwayenza sikwazi ukuthi hakunzima. Kodwa lapha sizumama ekhuluma ukuthi yena ulomntwana wakhe wayesebenza lomunye umngane wakhe. Ekusebenzeni khona phakathi sithi umngane wakhe sithi hayi mina ngicela undingele inkomo, undingele imota. Ngeze umuntu othengisayo ngicela phela ungilinke. Umuntu wathi umntwana wathi setholile wathi amana nika umnganeni ngimnike inamba zomuntu lo njani okwanzi ole mota. Abantu uthe semnika inamba uthi wathi khuluma ukuthi abantu labana baqasa kwenza amadili abo bebhadalana, yena wayesephutshiwe phakathi kwendaba yabo. So ngalo umuntu wangikhona le mota khanya wamropa umuntu lwana umngane wakhe emnika inamba, wayesephenduka wasesithi wena ngonika inamba, which means liyazana ngodla imali yami. So sengihamba kumama wakhe wafika wathatha inkomo ezingu-8. Ngemva kwalokho basebesiya enduneni, induna yafika yathi hayi uthi bahamba isikhathi eside sibili, maybe more than 8 times besithi beyelungisa kulokho kuthiwa libuye kusasa edale, libuye kusasa, libuye next week, libuye next week. Kwayagcina indaba yangikhona sifike yaze yanjani yalungiswa induna kwasothiwa hayi lo athatha inkomo hayi nguyole ndaba sibili nguyobanjwe lecala, so umuntu ngabhadale. So ekubhadaleni kwakhe wasesithi ngabisela inkomo, wasesithi mina nzabisela inkomo kodwa ngikwanisa ukuthi ngihambe ngizithinta ngoba ngiyesaba ukuthi ngihambe ngizithinta ngoba angikwazi ukuthi abantu bangicabangela. So kule balali khulumile ukuthi akufanele bekhipha imali yokuthi phela ekwanisa ukuthi ebele inkomo babhadala, kodwa namhlanje akulalutho olukhona. So mule eZimbabwe ngikwazi ukuthi lina licabangani? So kwa uchida kuvunza. Introda kuvunza kuti mwana wenyu akakura sei? Mwana wangu ndowa 90. Ari kupi? Ari pana pasi pari zvinake vabuda vamboendawo kubasa kwavanoshanda uko. Asi aripo pano ndiwo ndotori naye. Ko munhu uyu nyakutengesa muridzi ainzi ane mota ari kupi? Muridzi ainzi ane mota handizivi kuti ari kupi, sevanhu vaingotaurirana vanhurume. Indakangozvigarira ngokumba. Ko mari dzavakabhadharana mutombo zvizivi? Dzakabhadharwa nomunhu aida mota. Hatidzizivi nokuti pakazotongwa nyaya, pakazonzi uyu mwana wangu mukomana yakati zvinhu izvi vakava kungoita vari vega, ini ndisisipo. Saka indingaziva sei kuti zvechiwa murume uyu akabhadhara mota, indanchikumbirawo mameseji emari dzaaikanda achikandira munhu uyu. Saka akashayiwa mameseji acho, ndo zvakahoita kuti dare riti. Saka tingaziva sei kuti baba makabhadhara mota, mameseji amaitumira mari musingaoni? Alright, saka imimi mukumba kuna baba here? Aiwa baba handina.
Alright, pai uya kuzotora mombe aidzitora dziri pai dzanga dziri mudanga here kana kuti kumafuro? Dzaiva dziri mudanga. Nembudzi Takatombozama chaizvo kuti ndirambe nadzo, asi akandikurira somunhu ainguva munhukadzi oga pamba. Chero mwana wangu mukomana mungu wanga asipo, akangondisvikira ndiri ndega chingova nevaroora vangu. Saka imi mudanga menyu manga mune mombe ngani? Mudanga mune ng'ombe 8. Akangotora dzese nembudzi 6. Pakaipa. I think nyaya yacho munofanira kumbodzokera futi kuna mambo kuti aiwa munhu wacho aripo, ko ngavasangane vese nemuridzo wemota weanga achita nemota, tinzwe kuti nyaya iri kufamba sei, kozi hauzosviki pamba pemunhu uchitora danga rese. Zvose izvozvo zvakataurika izvozvo ndo zvakaopa kuti iwe chitipa mameseji pawaikanda mari tichibata munhu uyu wawaipa mari haana mameseji. Alright, ko kumapurisa mataura kuti makamboenda kuna Magistrate Court muchifambira nyaya idzodzo, ko mapurisa akaita sei nenhau? Mapurisa akangotiti senyaya yauya ichinzi chikonzi chati tatumwa namambo, imi chindai kuna mambo muchinotaura nyaya yenyu kuna mambo, tozova kuti mambo anoti kudii. Saka vainda ndokuzodzokera kuya kwaMagistrate, mambo uri kuti zvakati hapana chatoona chiri straight chiri kubuda. Kuti iye Magistrate wacho akatora mari inokwana kuita 200 US. Mambo wakatora 100 US. KwaMagistrate kwacho akatora 200 US. Chikonzi chikatora 195 US. Ngati ndo mari dzandokwanisa kuziva dzamatransport yavaifamba vachifambira nyaya idzi dzotozikamwa nevakomana, ende nyaya dzacho dzotori nemapepa. Konzi kachitora kuti vanhu vanotumwa namambo kuti indai pakati munotora zvakati ipapo, ndo chino chikonzi. Mataura kuti mukomana iye akati mombe dzenyu nembudzi akazvitora pachikonzi aditi. Zvichireva kuti anga abva nekwamambo. Saka mukureva here kuti mambo ndo vanga vatuma vakomana kuti vaende kunotora mombe dzenyu mudanga? Ndokuratidza kwazviri kuita, vachiuya mukati momusha vakati tatumwa namambo. Imimi mambo pavakakutorirai mombe vanga vakudedza here kudare kuti mutange matongwa nyaya iyi kana maramba pozotorwa mombe? Vanga vasina. Anonzi mambo ani? Mambo nemangwe. Saka muna kumbobvira matumirwa kana masamoni ekuti mudedze kudare kuti pane nyaya iri kuitika? Havana kana kumbogara, vambotumira kuti huyai kuno kudare, asi kuti takangotanga kungoona chikonzi chakauya kotora mombe idzodzo nembudzi. Chikonzi ndomburisa. Vashandi ndingangoti chikonzi, ndingangoti like ngati vanoshanda namambo, komiti yamambo, ndingangoti komiti yamambo ndo chatinoti chikonzi. Zvinhu izvi zvakaitira kuGokwe, kuCharama, kwaSai, ndogara mubhukuro kwaMagazo, ndo mandinogara. Nyaya yacho yakatengegwa kwamambo mambo nemangwe vamagazo, tunonzi vamagazo. Chifi ndisai Rugweru. Saka pane umwe muchinda taimbosenza naye anzi Gondai Makwikwi tiita zvekutenga mombe. Saka akazoti munditsvakirewo mota. Saka nezvipa maapu apo ndakabva ndatumirwawo mota dzaitengeswa, ndobva ndamupa nhamba dzedu. Akati ndipe nhamba dzacho. Saka nhamba dzandakamupa manje vakazofonerana nemunhu uya, ndobva handizi kuti zvakazofamba sei, ndaguma angu munhamba. Saka zvavakaoitirana ina handisi kuziva, ndakazoonawo uya nepolisi oti munhu uya handichamuoni, takatengeserana naye mota iya. Saka ndauda mari yangu kwandiri. Kuno kuda mari yako kwandiri sei? Kanzi ndakatokanda mari. Kwendogozwa sei kuti mari wakakanda?
saka pandakati nozwa sei kuti mari wakakanda akati hatoenda tonoona mameseji kwandakakanda. Saka tichienda ndakaenda kumusha uko ndichibva ikoko ndinosvikawo muchembere ndingati ndo akafona vamakwikwa vasvika kunokumba vati nyaya yemombe uyai tinzwisise kuti zvaita sei. Ndakaenda zvechokwadi kumba kuya ndikanorondedzera akauya tikarondedzerana. Chembere akavhunzawo zvakavhunza ndonga akadaidza kuti hanhana mari yakambondipa iye. Saka ndobva iye akasiya tichisara mutaurirana ndakazobuda hangu ndikambouya kunoko. Saka kubva kwangu ndakaita kuno ndakazonzwa kuti anyorerwa tsamba yekwamambo nemangwe ndobva tonotoresa ng'ombe dziya. Ndopandikanosvika tonofambira nyaya dzacho. Saka tafambira nyaya dzacho kuda dzakatora mwedzi dzisati dzatongwa kwanemangwe. Dzazotongwa manje ng'ombe dzikainga dzidzorerwa. Saka dzisati dzadzoka kusvika nanhasi ng'ombe dziya, asi mapepa wose tinawo. Imimi munhu wacho wamakatengesera anonzani? Aitengesa mota. Iye aiti ndoiye Adamu Chitepo. Inangu anaosangana naye ndezvepamaapu zvazvikuti izvi ndogona ngosenderwa kana mapictures ezvinotengeswa kana sezvi ndogona kusenderai kuti hapane ng'ombe dzimwe dzinotengeswa imati muda mombe nongokusenderai namba dzemunhu atengesa mombe mozotaurirana nenyu. Asi zvamuotaurirana svika mutengeserana handizozvizivi. Ndozvakaitika ipapo. Ivo sekutenga kwavo vaida kuita mota havanambobvira vasangana vaita zvekutaura paapu kusvika vaita matransfer, ndizvo zvamukutaura here? Ndozvavari kuti ivo ndozvavakaita. Bozi inini ndaguma munhamba zvezvizhinji handizozivi. Bozi ndangoguma kuva panhamba kuti ava njiva panhamba ava, uyu njimupa nhamba dzeuyu, njimupa nhamba dzeuyu, ndopandakagumira. Alright, tanzwa kuti mambo vakauya vakatumira vakomana kuti vauye kuzotora mombe. Manga makapiwa here masamoni ekunzi mukudiwa kudari nenhau yakati? Tasina kupiwa. Saka ivo vakati chii mambo? Mambo vakambobvunza ipapo, wavakabvunza wavaiti atumirwa netsamba. Akati ndakasvika ndikawana pane mamai ndikasiyira mamai. Asi mamai wose aivapo ainzi akasiyirwa. Takatomboenda nawo kwamambo akati hatina kugara taona samanisi yacho. Aidaro mupurisa wamambo? Havana here kuti vakasiya rimwe chete, havana kuzodzoka zvekare kuti vati takauya kechipiri tikazoona kuti mukuita nharo tikazoronga kuti titore mombe? Havana. Bozi ndakazofonerwa nchibva kuno ndongonzi ng'ombe dzaenda. Vaitova kumba ndiva vana mai. Saka kune vamwe ana mai vacho here vamwe vekunzi pamwe vanogona nge vakasiyirwa vasina kusvitsa? Hangaitova na mai guru. Havana, ndaitowa nevaroora vacho nevaroora 2 tiripo pamba ipapo. Hapana kana munhu 1 wakasiyira kana bepa hapana. Saka pari zvino tanzwa kuti zvakanzi namambo ngadzorere mombe, chii chirikunetsa? Handisi kutomboziva ipapo. Tichiri mutadzisa kuti auye nadzo chii. Ngiyathemba libonile, ngiyathemba lizizwele, thawule indlebe uzwile, olamehlo ubonile. So indaba yakhona mina ngokwami soko angizwisisanga ukuthi umambo wayengene njani, induna yayengene njani, kwathathwa ama-scam. Kwakungaso scam yini lesi? Pane nyaya chera. Nekuti hama dzinodikana ndofunga nhau iri panapa mama vari munzvimbo yeBV asi ndeve kuGokwe. Hanzi kuno kuvatoya kuzotozorodza pfungwa nenhau yemastress nezvavasangana nazvo kuGokwe kwavoko. Apo pari kunzi mwana akapa munhu shamwari yake nhamba, sekuti inini ndopachera nhamba kuti chera kune kunotengeswa hembe. Chera vonotenga hembe dzavo voita madhiri avo vosenderana mari, voita madhues avo, chera vonyura mari yaenda. Munhu akuuya soko uya akuenda kunotorera mai chera huku, mbudzi, achiti hanzi ndabva nekwamambo ndichitora mbudzi, vasina kuudzwa kunzi kudare uyai titaure nhau, pane nhau yakati, kusaziva kuti hongu izvi zvanga zvaitwa madheals ava aitwa. Wani chinhu chatinetsa ndechekuti ko
chera vanogotenga hembe pamwe online buying atizive kozanzi vaingotaura pafoni zvemawhatsapp vakaita matransfers avo saka azovharwa ndopakuchiuya kunoka kuti kweiwewe wakandiudza munhu imbavha saka ndakuda mari yangu kwaari iye avharwa. Chimwe chinhu chatinetsa ndechekuti ko madzimambo anotumira munhu kuti auye kuzotora mombe vasina kudedza varidzi venhau kuti vanzwe kuti chii chaitika. Tinoziva kuti madzimambo ane mapurisa kanotumira masamoni masabhuku kana zvaramba anombozivisawo kavaridzi venzvimbo kana vazonetsa ndopatinoziva kuti vanozotumira kuti vatore zvinhu kuitira kuti munhu awane kuita sei kuuya kudare. Saka pasofa since tisiri kuziva kuti kusaidhira yemadzimambo kana kuti rekudare vanoti chii. Zvimwe kuda vanogona nge vakaendesa pamwe vakaramba hatizasi sekutaura kwavo mama vari kuti hapana kana munhu akasvika nebepa hapana kana tsamba yakasvika vanhu tese tanga tiripo varora vavo vanga varipo asi mombe dzingoriko ikoko hatisati dzadzoka. Hayi nzima vathi insindaba phenduko yendaba ngoba ekwazi kwethu esintwini induna lezi nxa umuntu nxa ekufanele ebuye edale uyaqala ethumela ipolisa lenduna liyekhuluma ukuthi hayi nazi bani uyafuneka edale ngelanga elinje unazi bani engayekela ukubuya ethumele okwesibili okwesithathu sebesiyasebenzisa amandla kodwa lapha kuthiwa akulalutho olwathunywa akula polisi elathunyayo kwaphomba ukuhamba bafika bathatha inkomo isibaya sonke kanye lembuzi bazihambela. So khathesi bengahamba ku-Magistrate kuyethiwa hayi welani kumambo umambo nguye wathatha inkomo. Muli eZimbabwe sijala ukuthi yini elingasitshela ukuthi kwenzakalani Thonga Ithinzwe ukuthi chii chiri kuitika. Muri yeZimbabwe sekutaura kukuita chira Thonga Ithinzwe ndizvo here zviri kuitwa namambo ndizvo here nekuti hanzi kumapurisa kumutemo ivo vari kuti nyaya iri mumaoko mamambo. Mambo endai kuna mambo vanopedzisa nhau yacho kozi ndivo vakaitanga ndivo vari kuziva kuti vari kuzvifambisa sei. Then mambo hanzi vakati vakazona kuti uyu ndiye ane mhosva saka mombe ngadzichidzokera. Asi mombe nanhasi hazisati dzadzokera vanhu vanzwa nekufamba chichiri kukonzeresa kuti mombe dzisadzokere. Mombe dzakazonotorwa nechisimba asi izvezvi chisimba chakuramba kushanda kuti mombe dzidzokere here. Thonga Ithinzwe muri yeZimbabwe izvi tichaona muchitiudza kuti zvofambiswa sei pamwe tikawana mukana tichananga kugokwe tobvunza mambo kuti chii chakaitika. Pamwe tinogona kudaro chivanhu chedu chakachinja pamwe kwane mamwe matongero enyika asi toziva kuti kune masabhuku aripo kune madzimambo aripo ari kuteerera chirongwa chinochi kune vakawanda vanoziva chivanhu togona kubatsirana kuti zviri kufamba sei chii chiri kuitika. Zvimwe kuda kumashure tasarira motibatsira motipa maupdate kuti aiwa apa ndizvozvo apa hazvisi toona kuti vanhu vanobatsirikawo sei. So lingakhohlwa muli eZimbabwe ukuthi phela li-subscribe ku-Drewmas Media. At Drewmas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu.